Vanhu vatema kunamata kwakanaka stereki, asi kunoda kuchenjera. Sekuti vanhu vazhinji vanonamata minamato yavo asi vanoshaya kuti sei isingapindurwe, sei isingadayirwe, sei tichiti takanamatira zvakanaka hazviuye, asi zvinhu zvakaipa zvinongosvika ende zvinouya. Dambudziko riripo rerimwe rematambudziko nderekuti pamunonamata pai munokwidzisa mazwi vanhu vatema, kutaura maplans ako ese. Mwari, ndine 200 US iri mumba umu, ndinoda kuti nditotanga business, da kunohodha, ndine mari yandinayo, ndinoda kunoroora, ndinoda kunopinda muexam. Mwari, ndine rwendo rwandinoda kuti ndifambe, ndinoda kuenda kunoshava ndiri kumhiri yegungwa kuna naUK, kuna naAmerica, Canada, Australia, kuna naSouth Africa. Pamunenge muchinamata pai madziro anenge aine nzeve, vanenge vachinzwa, vanobva vamhanya zvavo pamahacha, vonorovera zvavo ibvi, vonopwanya zvavo mbiya dzavo pamharadzano, vonoita minamato yavo yekudeketa vasina kupfeka kuti zviponge ende havazorore kudzamara zvazadzisika. Nekuti imimi vanonamata mune dzimwe nguva dzamunomboti zororei, ivo havazorore vakaipavo, saka vanopedzera vahwina nyaya dzavo. Imi makatonamata zvenyu. Saka kuna Mwari uku vanhu vanofanira kudzidziswa manamatiro kuva vanonamata ikoko. Mwari uyu anoda kungorumbidzwa. Mwari, ndinoda kukutendai nezuva ramandipa ranhasi, kutenda zvisikwa zvose zvamukatisikira kuti tiwadzane nazvo pasi pano. Ropafadzai mazuva angu agova mazuva amunoda imi kuti ndirarame, asave mazuva akaipa, ave mazuva ekuti ndirarame nichita zvinhu zvakanakawo. Ndiverengwewo pane vamunodawo imimi. Ndifudzei Mwari kumazuva ose, zvakanaka zvisarirwewo muupenyu hwangu. Ropafadzai maoko angu, zvandinobata nezvandinoita. Zvakawanda zvinodzidziswa vanhu manamatiro, vasingataure maplans avo kunyanya, nekuti ipapo ndopavanonzwikwa.